Ndiri kutaura nani? Kutaura na Livion Nkomo. Livion Nkomo. Handiti nzvimbo yatiri inonzi chiini? Inonzi Dambanzara. Village 2C. Tiri mukaroi. Ndekwa headman ani kana sabhuku ani kana ishe ani? Kwa sabhuku CheMwana. Ishe Kazangarari. Handiti Vangomo chii chakaitika kunzvimbo inei mumhuri menyu? Chakaitika munzvimbo inei, mwana uyu akashaya, ndofunga akaberekwa muna April. Mwana uyu akaberekwa vabatirei kana varasika? akashaya musi wa 13 April. Akashaya musi wa 12. Ane 12 days. Akabva achengetwa musi wa 13 muna April. Gore rineri. Akabva tagara December uno. Ndipo akabva taudzwana mwana ari panze. Akaonekwa nevanhu vaidzima moto. Saka pawakamuona ndipo akabva asvika akatanga kutaura kune vamwe. Izvi zvazosvikawo kwatiri isusu. Vanhu vanodzima moto mushinge vatotishedzawo kuti zvamira zvakadai. Taona mwana ari panze. Saka kuti tizive tine fungidziro netarisiro kune vakachengeta. Ndo vakataura kuti mwana uyu ndiye, but tisingazive kuti zvichazofambawo sei. Imi manzwa kuti ndo zvakaitika, matanha makatora ndapi? Chatakakwanisa kutora matanha takaisvitsa kwa sabhuku. Sabhuku vakabva taura nawe, akabva endesa, ndonga nawe akabva asvika kwa chief. Muri kwa sabhuku vakasvika kuti chii? Hatingangoti kuti tangosvika pasabhuku, sabhuku obva kuti enda kwa chief. Makataura navo kuti chii? Sabhuku nyatsotsanangurai zvenyu nguva munayo, ndosaka tauya kunoku. Handiti mazvona. Saka ndisati kuti munyatsoita mukana unyatsotsanangura mafambiro akaita nyaya nezvakaitika, kana mane mumwe akakupai manzi zvese mukoma. Musatye, ndimi baba vemwana. Chitiko chakaita sei chakatiitika. Nyatsodzikamisai hana yenyu, munyanyatsotsanangurira. Hamuna kana mhosva yaminayo imimi. Aiwa, isati yazotsvaka kuti chikonzero chii chiri kuitika kuti shura rakadai so riitike. Zvamunotaura imimi ndizvo zvinoita kuti mukwanise kubatsirika. Zvino mukazvitsika-tsika ka hapana mazvona. Dai kunzi isusu titore nganga yacho kana kuti maprofita ka, dai tatouya tichiti asi tatotumwa kuti chiendai munonzwa, kana vazvinzwa ka ivo vakuzotipa gwara riri kumberi. Saka mukatipa information isina kunyatsokwana ka, tinoramba tine chiitiko ichi. Manyatsomanzwisisa? Maenda kwa sabhuku makasvika mukaswa vatichi. Patakaenda kwa sabhuku, naasati ndasvika kuno. Ndabva ndasvika ndikaona sabhuku, ndakanzwa kuti ndakabva ndavaudza kuti sabhuku pane zvikunzi zvaitika kupi kusaidi kumakuva. But zvikunzi mwana aiti akafukunurwa ndewangu. Saka toita sei? Saka tofanira kuti tisvike papi panzvimbo yacho. Ndokunga takabva tauya kuno panguva dzacho idzodzo. Zvikanzi ndakabva tataura, ndokunga pakabva panzi kufungidzira kwasabhuku hapana chavakakwanisa kutaura, asi zvavakaita zvongoti regai ndiende kune mukuru wangu. Kune mukuru wakabva mufonera zvikanzi hapo. Wakabva kuti regai tifonere, ndofunga makurukota amambo, umwe anonzi Murwira. Murwira pavakataura naye, akabva ataura kuti mwana iye ngaite sei, ngaachengetewo. Isu takati isusu hatikwanisi kuti tichengete mwana upi. Mwana iye nenyaya yekuti mwaka watora kusvika panguva ino mwedzi uno ndo chi9. Kuti tikwanise kuti tizive kuti chii chakaitika pana mwana uyu, tinokwanisa kuti tizive. Asi kuti pane vamwe vari kuti tichengete. Sabhuku pavakazosvikawo kwakati mwana ngaachengetewo, asi hatina kuzvitenda kuti mwana achengetewo. Sezvo tatisingazivi kuti mwana chakabuditsa mwana kuti azova panze chii, ende futi chakamudzosa kana kuti akamutakura kana kuti chii chakaitika hatizivi. Kuti tingoviga zvogona kudzokera isusu kana kuuraya dzenza rese. Hatizivi chii chinenge chakaitika pane zvakaitika izvi. Ndofunga sabhuku vakabva vasvika, vabva vatanga kutaura. Paita vamwe mungoziva zvinotaurika mune vanhu vakawanda, vanenge vachingotaura vachiti izvoni mwana uyu ngaite sei, ngaavigiwe. Asi vazhinji vaitaura kuti mwana ngaaisate sei. Mukadaro mune mabata zvinhu zvakaipa, mugona kupera dzinza rese kana kuvhiringidza imi mabereki. Ndofunga tadaro nawe yakabva yasvitswa. Patakapinza Murwira panguva iyi, akabva taura akati nyaya iyi yandiomera, regai ndikupei nhamba dzamambo. Ndofunga mambo takabva tabva tataura naye. Patakataura naye akabva taura zvikanzi mashura mudunhu mangu. Asi chakakwanisika kutaurika nchokuti ndofunga akabva atuma
nhume yake futi imwe yacho ikauya kunoku nemapurisa. Vakasvika mapurisa amambo mapurisa mazitarapi ndofunga vakabva vasvika vakatanga vaita se iye mutumwa wamambo haana kuzosvika kunoku makuva akabva asara ndofunga kumashops. Paakasara kumashops kwabva kwaya kunoku mapurisa akaita zvaakaita pachitiko chemwana ndofunga vakasvakatarisa vakati isusu chokuti titaure pazviri izvi zvaakuda mama. Ndofunga izvi zvaa zvaitika musi wechina wiki yapfuura kusvika nhasi uno mapurisa akaenda zvikanzi nemapurisa izvi chachikamu chamambo takutora step forward. Saka mutumwa wamambo zvaakataura akataura akati uyu mwana munhu uyu anofanira kudzidzisa vamwe chakaipa, asi chete kuti chakaita chakaipa ndokuti pane vanochada kuzoitawo izvi vanofanira kudzidza ipapa. Ndofunga vakabva vaenda. Pavakaenda havana kuzodzoka futi kunoku. Ndofunga nhau itaingoiti ndeyamambo. Isu chatakwanisa taingotaura kuti isusu hatikwanisi kuviga mwana upi mwana uyu nenyaya yekuti hatizivi chakambudisa kana chakamudzosa kusvika paari. Zoti kana izvezvi ndopfungwa dzandinadzo noti handikwanisi kuti nditi hanzi nditume anochengeta kuti ngaachichengeta ko chakaita sei plus futi vari kuti vakachengeta vacho havasi kukwanisa kuchengeta nenyaya yekuti vanenge vachitaura kuti kana pasina kufambiwa isu hatikwanisi kuita izvozvo. But matauriro avaita vanhu vacho kuti pakafambiwa pangona kutozoitika zvinoratidza kuti pane mugove uchada kuzobvisiwa. Asi ini ndakamira panapa nditongoro munhu asina chainacho kuti ndisvike pastage handizivi kuti vanenge vachinifungira zvipi. Mwana akavigwa papi? Apa ndopanga akavigwa. Saka imi manzwa kuti ndozvechitiro chaitike hapana kwamati mafambawo semhuri kuti mungononzwa kuti chii chakaitika ichi? Hatina pataitozama kuda kuti titsvage batsiro dzotsoi takazosvika pakuti imimi muzova muri pano. Ongu tinoziva kuti kunogona kunge kuine ana chiremba vechivanhu ava vanenge vachida mari kuti mapinde matare avo. Hamuna here kumboenda kumatare kumasowe kunana madzibaba kana madzimai kumaprofita kuti munonzwa kuti chii? Chichaingoitika chekuti unokwanisa chataikwanisa kuti chinonzi chichabuda apa ndechekuti painzi pakaipa munokwanisa kukanganisiwa nekuti munhu akabvisa hatizivi kuti akagadzira sei kuti imi mutendere kana kubvuma tichi chichaitika zvinotinetsei nekuti mugona kukwadziwa ende ndori futi ruzhinji rataura nekawanda. Alright, ndanzwa muchiti vanhu vakaradzika mwana ndo vakataura zvechokwadi kuti zviri kuwanikwa apa ndo zvinoratidza kuti mwana ndiwenyu. Zvii zvinoratidza imimi sevabereki kuti chokwadi mwana akaradzikwa apa akafukunyurwa ndewedu? Chinoratidza munhu aikwanisa kuti ataure izvozvo nokuti uyu mwana anga achiri mwana mudiki zvokuti isusu tasingatenderi kuti ndiuye kunoku kana kuti paipfekedzwa hembe inini handisipo. Chokuti ini chinondiratidza kuti mwana uyu ndewangu ndingaita ngati zvinondiremera nenyaya yekuti nechida kuti nditange ndaziva kupfurikidza nemati kana ari matare kana kuri kuenda kumuprofita kana kuri kuenda kunani anokwanisa kuti atibatsire tizive kuti mwana uyu ndewedu. Handi ndiri kuona ane jira rakamufukidza. Ndima akamufukidza ndo raakavigwa nare here kana zvakafamba sei? Pane vakaviga ndovanotoziva. Vari peri panapa? Pane vanga varipo pakachengetwa mwana. Makadai amai? Tiripo. Zita ndiani? Ani? Maritapiwa. Piri. Handi tiri pano apa pane chitiko tingati mashura akaitika pano uyewo zvakare zviri kunzi ndimiwo mumwe madzimai akaviga mwana zvichienderana netsika dzechivanhu kuti imi madzimai ndimi munouya kuzoradzika mwana, ndizvo zvandiri. Baba vari kuti ndakanga ndisipo, mwana pamakanomuradzika akanga akaputirwa nei kana kuti akanga akapfeka chii? Alright. Anga akapfeka hembe inenge yetebhuru netracksuit
nejiranga rakamuputira ranga riri nemasoksi. Saka pakazonzi abuda zvintu zviri zvamakakwanisa kuona kuti zvechokwadi izvi ndizvo zvakaviga nazvo mwana ainazvo. Vakazoona kuti ndizvo vanga varipo vakapfekedza. Handiti imi semudzimai munotiwo chii nechiitiko ichi? Chiitiko ichi chakatiremera ichi kuti dai akateedza kukova taiti pamwe imvura. Zvino chiitiko ichi chakaoneka chiri kumusoro kwegoma. Pakatora kunetsa. Alright amai. Makadi baba? Yo makadi. Tiripo zita ndianishe? Ini ndonzi Maka CheMwana. CheMwana. Ndimi wakuru wenharaunda ineyi. Ya ndizvo. Shoko rekuti pane mwana mucheche akanga avigwa munzvimbo yenyu ari mwana wekwangomo akazowanikwa abuda rakasvika sei kwamuri? Ini yakati andoti mwana uyu akavigwa shuwa. Yavigwa ndofunga moto wakatanga kutswa. Wakatanga kutswa pane madzimai akamhanya kuzodzima moto. Vayazodzima moto pakabva kuno kumoto ndipo pakazobva vazosvika kumba kwangu zvikanzi pane chitiko chatana kumakuva tichidzima moto. Ndofunga panga tichidzima moto. Tatanga kumakuva evakuru. Takudzidzika takaona pano pasingafambe moto zvakanyanya. Ndipo tasvika ipapo chitiko chatakaona ipapo takaona kuti mwana mudiki. Ndofunga amai vabva kutaura pakavigwa mwana uyu vanga varipo. Saka vakabva ndakanyanya kuona stereki yeti yeblue nekuti iro jira rakamuputira ratakauchinja kara ranga riri blue akarataka kuchira. Ndochiro chakaita kuti vazokwandira munhu anofanira ari mwana wamaishewo wataona but ari panze. Achira angoputirwa semaputiro akaitwa mavigiro akaitiwa but ari panze. Ndo mataurira vakaita. Vataura kudaro ndofunga ndakazoti ini kuti ndichienda ikokoko handisi kukwanisa. Chienda kumasawira acho chaiwo. Akaviga mwana. Kana maenda ikoko mozoita se mozouya panapa. Tozoenda nemasawira acho ikoko. Ndofunga ndiri kumba inini ndakazonzwa pane pauradza kuti pane vanhu vakawanda. Ndopandakazouyawo inini ndikati ko chachiko zvikanzi kumakuva kwawanika mwana. Ndikati kumakuva kwawanika mwana ndikati chinyaya yacho kwandiri ko imimi chamaungana nekuti asei nekutaura kudai chachi zvikanzi isusu toda tizive kuti munhu akaita ndizvo izvi ndiani because muno mudunhu zvaita se zvanyanya. Ndofunga pane umwe mwana akambofukunurwa futi apa pamusoro panapa. Saka isusu toda kuziva kuti ndiani. Toda kuti zvivigwe toda kuti zviite se zvibude pachena zvitiwe nemazvo. Zvakanaka but musaite ruzha. Ndofunga ipapo ndipo pandakabva ndafonera sabhuku mukuru wandakadamburana naye uko. Sabhuku ndo chitiko chatika kunoko. Sabhuku bva ini ndiri kurefu kuti ndikwanise kusvika ikoko zvamanje pakaipa. Ndingasvika kuma 8 9. Saka imimi itai kuti murongeronge nemasawira akaviga mwana yene mabereko emwana kuti mwana aite se avigiwe. Ndikati but vabereki mwana varoda kuti vanyatsoziva kuti zvakafamba sei. Zvikanzi aiwa yaita kuti muvige mwana yene. Ndikati alright. Ini ndabva ndafonera Edman ndo chitiko chiri kuno kusoso ndifunga vanga vambofonera kudhara. Zvikanzi imi chita mufonere chief. Ndikati ina ndikwanisa kufonera chief. Ini ngatosiya manyaya pamuzi kuti ndimukwanisa kufonera chief. Zvikanzi taura nawo. Ndikati aiwa ina ndikwanise imi taura nawo. Zvikanzi aura tika ntaura nawo. Ndataura nawo ndozokudza kuti vati kudini. Vakabva vafonerana. Ndazovafona ndabvunza kuti zvamira sei. Zvikanzi kwanzi nachief vazvinzwa but itai zvekuti mwana aite se achengetedzwa because hazvibvumidziwe nemutemo kuti mwana agare pachena semagariro akaita. Ndipo ndadzosera chitiko ichi kuvabereki vemwana. Vabereki vemwana vakati isusu hatikwanisi kunoviga munhu because ifungidziro dzoti mwana ndiwedu but hatina chokwadi kuti mwana ndiwani tiri kudawo vanhu vanotibatsira kuti tikwanise kuviga mwana pane chokwadi chekuti mwana ndiwani ndiwedu. Ndikati rega ndise ndifonere chief panguva idzodzo namba dzamuri dzatanga kuramba. Saka ivo varidzi vemwana
vakazonge vafonerana naiye mambo direct ndibvaudza nati dai matati muradzi mwana mbvaita se ndvaramba kuti hatisi kukwanisa because imimi dai matotsvaga rubatsiro kuti mutitumire kana nasekuru kana maprofita ekwenyu ikoko amunoshanda nawo kuti vanyatsotsana kuti mwana ndewani ndewedu ndokuti tikwanisa kuviga mwana uyu ndofunga zvaita saizvozvozvo chifa vati alright ndiri kuuya remangwana racho tanduke mangwana chifi ivo chaivo vakazangara vanozokwanisa kuuya vakatuma vashumba yaonda headman mukuru ndo vakatuma pakaya nemapurisa ndo vanhu vandakanyatsoti ninyatsoziva nezvavo ipapo vauya vakaya kuri kumanheru vauya mapurisa vakauya nibva vasvika mapurisa nibva vavhura nibva kuti ashuwa chiratidzo chemwana mwana uyu ava zvake masikau but akuratidza kuti yeti iri musikau yemusoro mapfekero akaitiwa chaicho ndo mapfekero achakada se achiri akaitiwa masokisi ari kumakumbo zvese everything ivamira katambe kuputidzwa kuti kwanga akaitiwa ndo zvaachiri ngori mwana zvakaratidza kuti aita se akatotsakatika kudhara but masikau ndo zvazviri ngori ndibvabvunza kuti mapurisa mabvunza kuti chingave chiri chii maonereni tikati dai dzanga dziri imbwa ingada dzakabvarira jira pakufunwa pasi apa ingada dzakavhura zvokuti ipa jira ingada rakasara pamwe mutumi ingada dzakadya something because imbwa painovhura inoratidza kuti ida kuti inofanira kuti kudya nyama yacho saka zviripo apa ndezvongoti mwana uyu zvakangovigwa ari ndo zvaari ndibvabvunza kuti ko vacho masawiro akaviga mwana uyu aripo here tikati ndo vacho vaenda se kunodedzewa zvikanzi zvinogona kungoti vakasiya mwana papi panze tikati no kubva muna April tikati isusu hatina chifungidzo idzo zvikanzi isusu mapurisa tinoona kuti mwana uyu hapana criminal yakaita zvokuti tingatara kuti mwana uyu akafunwa nemunhu kana kuti ane something chaida pamwana because mwana achiri angori pamarepo akati isusu mapurisa petera se tapedza maripoti tapedza ukachifa vakabva vauya mupurisa wacho vati isusu timarekodhi edu isusu sewekwachief pamamiriro echivanhu timarekodhi atata se ataona watunopa mukuru tikati zvakanaka kufunga paiva nevamwe adire kuzinapera ndinotoziva vakazondedzwa pasaidi vakati sabhuku zvakamira sei ndikati inini maonero angu ndo andozama kutsanangura kuti dai dzanga dziri imbwa ingadai dzakaseparata kuti zvokuti mavikiro akata mwana ndiyo zvikanzi alright hapeni mapedzi takamba matoenda kumashopu ndofunga ndikwanga kuna vashumba yaonda kuri kwanga vatuma mapurisawo nevamwe vava vanofamba navo tasvika pai vashumba yaonda vakabva vati mapurisa maona sei ndofunga mupurisa umwe azama kutaura kuti inogona iri animal yakaita se yakafukunura zvikanzi navashumba yaonda zvingadaro vakomana vangu ino ndatuma ikokoko havana kuti zvakaita se zvakadaro mwana uyu akuratidza kuti akabhiswere panga ari pajira payo zvikanzi aiwa aringori kusikau yakangozvichi zvangoputwa kudaro zvikanzi alright hande pamota kanda pamota payo zvikanzi right vabereki nyaya iri panapa ndiye kuti inini mashandiro angu ndine zvandatita se zvandatoona ndatuma ikoko nezvavaona isusu nyaya iripo ndiye kuti bhero yemwana yemangwana nhasi hakuna zvinhu zvakaita se zvakadaro chivanhu ini chandoda kuda kuziva ndechoti ndoda kuziva munhu akaita izvozvo ndiye munhu andichapedzerana naye saka inini mangwana ndiri kuuya nevanhu vandichauya navo vazonyatsa kuvherifa chii chakaitika kuti mwana abve muguva saka inini ndimire ndikudzoka chimangwana mota dzakabva dzasumuka ndibva vaenda shuwa vashumba yaonda vaenda ramangwana racho nezuro takamira kuti vashumba yaonda vari kuuya ndakabva ndamuka kwandakamukirawo ndofunga kumanheru ndipo pandakazofonerwa inini naheadman vamurwira vachiti sabhuku endai pamba pamukomo munovaudza kuti no
tanga tazononoka kuita zvinhu zvakada kuita nasekuru vanga vauya ngada kuvabatsira but tazononoka. Imimi chienda munoudza vanhu vai kuti tanga tiri kukaroi paDA tandine DA nevezinhata nesu kwamambo nemapurisa nanasekuru vacho. Saka taona kuti isusu tikata nasekuru vauye ikoko vaite zvokuti vataura kuti munhu akaita zvozvo ndinhengi. Pamutemo haubvumire munhu anangaisi munhu uroyi. Plus panozoita kuti paakuita sei vanhu maakuzotema nematemo maakuita nasei nekuti sei bosi pataka vezinhata vatati pavakauya ikoko vakarekodha vanhu vataura kuti isu mwaitotema nedemo lautoita sei. Tikati alright. Saka mamati kwedii zvikanzi isusu enda munaudza kuti vaite sei vavige mwana then vozofamba. Ndikati alright. Saka mukutiko zvanaseko zvakundikana here zvikanzi zvanaseko zvaita sei zvakundikana. Ndikati but apamanyaya vapo ndokuti masavira vachaita sei kubata ndomazira ndiri kuita vakuchakubata ivo futi vari kuchavakuita sei kubata. Saka isusu tikanaudza kuti vavige handizoziva kuti vachaita chiine zvichaita sei. Zvikanzi aimimi ndamunovaudza ivo kana varambawo kuviga mwana hatitoziva kuti isusu tichadzora matanho akaita seiwo nawo nechimiro chiripo. Ndikati alright zvakanaka. Ndipo ndabva ndavaudza vavaridzi mwana kwanzi nachief imiita mitechi miti bhero yemwana akwanise kuzorora. Ivo vati havasina basa vanokwanisa kuita mamirira chunhu vachazokubatsira mushure maviga mwana vachizotsvaga kuti muchifambawo neuku ivo vakaona panokwanisa kukubatsira napo zokubatsirayo. Ndikati aiwa vaimva vati maenzana zvakadaro isusu manje tinomuviga sei because tataura tisati kwanisa kuviga mwana wayo tisina munhu atibatsira isusu hatina zvakana zvatinoziva. Taitofunga kuti chief ndivo vanenge vachiziva kuti nhengu iyoyo anokwanisa kubatsira pakadai nhengu anokwanisa kubatsira pakadai. So asi kana zvadai isusu zvakutiremera taakutsvagawo imwe nzira yekuti tibatsirike nayo. Ndofunga ndo pandakaperera ipapa. Handiti ndambunzawo muchiti chiitiko ichi chakamboitika. Ndiye mwana uyu ndewechipiri pane wekutanga akambodaro zvakare akambowanikwa ari panze peguva raakavigwa. Ndizvo zvamataura handiti? Ipapo matanho akatorwa ipapo kana muchiri kurangarira ndaapi? Amai acho varipo? Handiti aiwa ndatenda. Regai nditaure naamai vacho. Amai makadii? Imi munonzi amai wani? Mire Mumba, amai Mumba. Amai Mumba, ndokunzwawo zvakare kuti imimi mwana wenyu akashayikawo ndokumuradzika ndokuzoonekawo zvakare ari panze peguva. Mwana uyu anga akura zvakaita sei uye zvakaitika rini? Mwana zvakaitika 2016. Mwana akararama 3 weeks. Ararama 3 weeks mwana takamuviga muri muna August. Kunga pamusoro pakamuti kakatsvaitsvaka. Ndipo akavigwa ipo paya. Muri muna August, September, October, November akunopera. Ndo kuno kwasati vanhu vakawanda vaigara kunoku. Ndo yanga irode shandiswa nevanhu. Sabhuku ndo vaigarapo chete. Saka kune murorongo kusiyana aigara kuseruka. Anga story po pakavigwa mwana iye. Ndipo akandibvunza kuti tete pamukaviga mwana wenyu makamuviga ane repa yerudzi. Ndikati repa yegreen. Vanga vaita 2 days vachiuya kuno vachidarika vada kunyatso kuona kuti chii chaitika. Vanzi tete mwana wenyu ari panze. Tete mwana ari panze zvikanzi munoita sei? Musachemi musadi ande munoona sati ndaudza vabereki. Ndakabva ndasumuka shoni murorongo ndaika nemurodhi. Tasvika taona shoma mwana ari pachena. Mwana anga ni 3 months. Pandasumuka indi vanodza mai vangu kumba ngasati vashaya nevamwe amai pa next pedu. Ndipo vasumuka shoma ngobva vaenda kwasabhuku. Vasvika kwasabhuku. Sabhuku masvanise vakati vigai mwana itai secret. Vigai mwana nekuti hamuna mari kubhadhira kunani? Kuna mambo munozobhadhira here mombe kubhadhira mambo. Inini wana gogo vakadai vachisvika kudai nagogo vakabhadhira seviga mwana. Ndakati gogo maviga mwana chirudzi. Sati amboenda kana maprofita zvikanzi sabhuku vati vigai mwana. Wangu mwana inini pa 3 months anga asina kana kuora. Anga atori fresh. Pa 3 months idzodzo. Ndaviga mwana yeye ndakaita dambudziko ndofunga size yangu inoenda ndakatakura number 8 ndine vana 3. 5 vana vari pasi. Pamashure pemwana yeye ndakaita nhumbu ye7 months mwana akangobuda asina kana kurwadza. Ndakaita dambudziko kuti ndizowana mwana wandinaye izvezvo chi3. Pamwana iye sabhuku ndo wamwe udzvinyirwa mukungoona wakaitika kuti mwana vigwe. Ndakasanga dambudziko kuti ndaiti ngangobereka mwana ngoshaya. Pamwana iye wacho kushaya musi wakashaya mwana ichinja.
akamboita skini yemwana oitenge mavara eshatu so mwana wacho musi wakashaya pataviga mwana takazomwana pa3 months anga ari fresh asina kana pakashata sabhuku akati vigai mwana nekuti hamuna chimuripo kubhadhira kuna mambo ndizvakaitika ndobva mwana avigwa mwana bva avigwa ndatanga kusangana nematambudziko kuti ndikangobereka mwana achifa ndikangobereka mwana achifa kuti tizondabata mwana pakabuda mari kutoti dai tanga tine uvhumika unenge wakakura zvakandipa dambudziko pamwana iyeyo. Imimi semhuri pakaitika chitiko chekumba kwenyu amai mumba makaona mwana ari kunze makambozvifambirawo takatozotanga kuzofamba mwana avigwa kwataifamba manje makanzi makatokanganisa nekuti makatanga kuviga mwana musati mafamba sizvo sabhuku vangavati vigai mwana imhosva kuna mambo handiti even musingataure zvenyu nemazita kana zvimwe zvakati dzame kumaprofita nekwamaifamba zvainzi dambudziko iri ndere kukonzerwa nemhuri yenyu here kana kuti neve munharaunda? Aiva neri munharaunda vatikagarisana navo ndo vanga vainzi vakukonzesa dambudziko iroro. Hanzi kuti vawane chii dambudziko iroro? Tika kuti inini ndakutaura zvimwe pane vanhu ndizvozvo dambudziko ndakafirwa nemwana wangu uyo anga ari chitukusha ndafirwa nemwana wangu pakangoitwa masawira vakavaiga mwana vavaiga mwana iyeyo pakaitika kuti pakabikwa anga ane gore ne2 months kubva pabikwa poto yehuku yemasawira zvatoziva isusu chivanhu chedu inodyirwa mumba mavigirwa mwana but poto iyoyo yakazosumuka ichinodyirwa kumba kwemunhu sawira izvo saka vanga vakuti vana vangu inini vakaviga mwana wangu yaikuti munhu akaviga mwana ndobhadhara mari yanga yabusiness yekuti ndikaviga mwana achibhadhara ndikaviga mwana achiita sei tichimubhadhara mari ndozvanga zvavepo pamwana iye yanga yabusiness yavanga kuita kuti ndikavigira mwana hamina zvavaishandisawo ndozvataifambawo tichinzwawo handiti but toziva kuti vamadzisawira even vankomu toziva kuti madzisawira ndo anoradzika mwana imimi handiti munozoya here mangwana acho semhuri muchiona kuti zvechokwadi apa ndo pakaradzikwa mwana wedu? Vana ava vacheche manje avo pukaenda munzi amudzoke chivanhu chedu viga mwana amutose amudzoke hazvitenderwi kuti muzodzoka mwana ati kurei ndiye anotenderwa kuya zotariswa asi nekuzofamba kwamazuva munogona kuzopfuura naye ipapo zvinhu kupfuura nezvamuchiita munamato yenyu yamune muchiita muchigadza zvinhu pamune muchiita muchiita sei muchiona andi imimi pamakaiuya maitoona kutotiwo zvechokwadi apa ndo pareri mwana wenyu endi pakavharika zvakanyatsovharikawo? Inini ndakatozouya atozovigwa kwechitunda kuzoita munamato pekutanga apa handina handambouya pa3 months akangoti akufa kwemwana but imi muri kuti pa3 months mwana akabuda ari fresh mwana seavigwa nhasi asina kana kushata kana kumbodii zvaakavigwa ari haana kana patsi yanga yabva paari zvaanga angori ndo zvaanga angori apa angori pamusoro tikatora mwana zvikana sabhuku vigai mwana nekusazivawo kuti zvaizotipa dambudziko vanhu vakabva vaviga mwana saka kubva ipapa hamuna kuzombozvifambirawo zvenyu kuti mutsvage kuti chii? Aiwa takafamba ndo pandikazoita mwana mudikwana but zvakanditorera nguva kuti ndibate mwana iye ndikangobereka mwana ofa ndikabereka mwana ofa ndo ndakaita saka ndikudze mashure kwemwana iye ndikaita nhumbu ndikangobereka mwana asina kurwadza nhumbu ye7 months mwana akangobuda ngonzva mwana abuda asina kana kumborwadza mashure pemwana iyeyo. Alright, saka imi vangu pane jira remwana wenyu makambopavhura here kuti muone kuti zvakamira sei? Inini kana izvezvi ndinotoita kutopavhura nondogona kutotapira nezvakakura. Saka muri kungoti uzvisiye zvakadaro? Anongoti ngazvisari zvakadaro. Handiti? Pasina yoga. Togona kungogara zvakadaro. Zvinenge zvauya tinochisangana nazvo mberi. Handiti? Saka imimi semhuri chishuviro chenyu ndechekuti chii? Chishuviro chedu ndechekuti dai zvaibvira munhu iye abuda pachena kuti tizive kuti munhu here kana kuti but hazviwanzi kuitiwa nembwa nokuti dai yanga iri imbwa dai zvakaora kuti dai imbwa yakadya kana dai heti iri uko tauro racho riri uko abvaruka takaona mapfupa ari ari panze asi zvinhu zvaa zvangomera semiri wanga zvakaita. Handiti? Alright, tinotini sabhuku ndingati mubvunzo wangu wekupedzisira shuviro yenyu munharaunda yenyu makatarisa nechitiko ichi mashure ari kuitika munharaunda shuviro yenyu yamuri kuda imimi ndeyekuti pafambiswe sei? Isusu shuviro yangu yanga iri pekuti dai zvanyatsobuda pachena tanyatsoziva kuti munhu ari kuita izvozvi ndiani uye kana kuti kana iri imbwa tinyazoziva kuti imbwa kana ari munhu tinyazoziva kuti munhu akaita zvinhu izvi anyatsobuda pachena kuti vana vakurarama munzvimbo munomo vararama vachiziva kuti aiwa
imbwa dzenza dai kana kuti munhu anenge adai bosi chimiro chiripo pari zvinezvi vana vese takutongoti anenge azvitakura vana vese vakutocha kana kuti utodza mukadzi kuti hapana pandafunga zvemwana anotanga kufunga chiitiko chakadai so kuti handizosanganawo nazvo here saka tada kuti zvichibuda pachena kuti zvii zviri kumboitika chaizvo chaizvo. Imimi semukuru wenharaunda makazvipira here kuti munharaunda menyu muuye godobori azotsvaka kuti chii chiri kuitika kana kuti vaviri kana vatatu ndo vanobva kuno kuenda kuna godobori vakamirira nharaunda muda kuti pafambiswe sei? Nechiitiko chiripo ichi kaichi tanga tichifungidzira kuti godobori dai auya anyatsotaura kuti zvakamira sei zviri kufamba sei. Handiti ndada kubvunza mai Mumba naVangomu mune ukama here kana kuti mungori vavakidzani? Tete vemunharaunda here kana kuti panotooneka ukama kekutoziva kutoti ana baba nana amai mukome ihanzvadzi nehanzvadzi? Ana baba nana amai ingangoti panana amai pakubereka nditete but tikasiyana vakasiyana ana baba. Handiti aiwa maita basa.